paka akatenga wachona achibva avaka imba yake asati arufa imba ichibva yabuda moto kuchibva kwayemwe munhu uchitiwa akatenga imba iyi akati akuda kurufa airufa yapera imba ichibva yatsva yatsva kudari kukoyemwe munhu zvakare akatenga imba apa akati ndanzwa kuti pana pamoto uri kungobuda muimba iyi rega ndivake chimwe chitumba changu pasaidi ndichida kugadzirisa pano ndobva avaka chitumba pasaidi avaka chitumba pasaidi kudaro agere pachitumba ndobva shedza munhu wekuzobatsira munhu akagara pakona apo kuti abatsire moto uchibva wasumuka muchitumba chake beyond deep down beyond deep down beyond deep down yamani varoya vana pilo mumba iwe muri kuti kukaroi pane munhu akatenga stand ichokwadi ichocho akavaka imba ichibva yatsva achibva atengesa stand akauya achibva avaka zvekareka imba iya kuita kerioni pakasiro kutanga ichibva yatsva pachibva zvotengwa nemunhu wechi3 achibva atirega ndimbosiya imba iyi ndimbovaka pasaidi ipo pangavaka pachibva patsva zuva rauya munhu wekuzoda kuti agadzirwa patsva moto noti ndichipedza nyaya iyi stand iyi matangira ayo ndeyekuti pane murume aigara mukati meguta redhorobha aine vana vake vakuru ndiye anga ari muridzi westate murume uyo aingotamba ari kudhorobha achitanga ari kudhorobha ndidika kusvikira afa paakafa ndipo pakabuda mumwe mwana achiti baba vedu vane stand inga mutero waingobhadharwani adzokera zvikanzi hakuna chenyu kuno Sabhuku ndio warapa so munhu akakutengesa stand ndiani ndisabhuku papa wakupedzesera uyo apedzera kuchiro akati anditsvirumba hara chikonzero stand yangu ndakaita sei Sabhuku ngatifambizene pamwe chete ndokubatsira kutsvaga vashandiri ndobva vapo mhuri yeZimbabwe mubatsiri akasvikapo akati izvo panapa pane mhuka hombe pane mhuka hombe asi tinoda vanhu vanorara pano kana kuri kuimba tichiimba asi toda kuti tive semoto wekuti kana titaura nyaya yekuwesa moto ndekuti Sabhuku tiri kumbira kuti paisiwe moto muhombe wekuti panenge paine chaedza chokuti vanhu vanenge vachiona kumberi kwavo vachiona kumashure kwavo in case of emergency ndo paveswa moto kumapast 2 dzeusiku mubatsiri akati ndiri kukumbira vandinoshanda navo mbira ngadziwedzere kuita sei nokutanga rishi vanhu ridzai mbira vanhu imbe kana pane vakavatanga vaite sei ngavamuke ndokubva paita moto kuita inonzi mhepo kusanganisira iwo moto wachona wenzotorwa nechi nemhepo iwo imba pachayo vakatozozvona mangwana mukuseni imba pachayo iyayi ikati nepakati kutsemuka ndo pakauya chinhu chinenge mupurwa chichirova pasi nemusi chichizvirovera pasi nemusi kunosvika choga kunopinda moto kuti chapinda moto kuti chichibva pai chimurwe chinhu chocho ndipachikasha kuti chinhu chabva kupi nokuti vanhu vakangoona chinhu chamuground padhuze nemoto chikada kunopinda moto chidzokera kumashure chikada kupinda buda but chaine nehasha dzedzo kuti chikada kuenda mumoto adirika chinenge chichirova pasi nemuswe china zimuswe rinenge zipembereka chichirova pasi nemoto chichichera pasi nemuswe kusvika chazopinda choga pai mumoto ndochapinza kudaro vachipedza kudaro mangwana makuseni mwana wababa vekutanga vepastendi apa uye ukuda kudzoka achiti stendi yababa vangu achibva afona kuna Sabhuku akati Sabhuku zvamakaita ndazviona kana zvanetsa izvozvo totoita zvemaoko ndiri kuuya kana zvakona pane zvamakaita nezuro takuita zvemaoko stendi ndeyangu aigari munhu Sabhuku mushure mekudzwa mashoko ayo akati kudini Sabhuku ndopanga kutaura nyaya yake nekomiti yake majuti vakomanaga ona ini ndafonirwa panapa zviri kuratidza zvoga kuti munhu anga achiita zvinhu zvipanapa ndiani asi inini ndinoti kana vanhu vakatora makore akati vasingateri tinopa munhu stand asi komiti yakanga iripo yakati izvo kana iri nyaya yekustera Sabhuku no vanhu havaita sei vaitera saka imi migarai pasi nevakomana vestendi ava mobva magara pasi nevanhu vakatenga stendi iyi muwirirane
zvinhu zvamakuita munzvimbo munomizvi hazvina kunaka kuti vanhu vanotadza kurara, vanhu vachitirwa nemheni, vanhu vachirara vakagara usiku pachiuya zvipuka zvisingaonekwe. Imi muchiziva kuti ndini munokukonana nevanhu vemastendi. Saka tiri kukupaiwo nguva sekomiti. Kana musida kuwirirana takuendesa nyaya kwamambo. Sabhuku vakatora stendi yemunhu wavanga vachiti anga asingatei vachibva vatengesa. So vana vababa vaive nestendi iyi ndivo vakazofamba kuti pastendi apa pasagarika. Vakatouya vachiti baba vafaka tinoziva kuti kunongwa kune stendi kuno. Yes. Ende zvakatoonekwa kuti kwaibhadharwa. Sabhuku akati makuuya iko zvinozvo. So aifunga kuti vana vanhu vangori vanhu vedhorobha, saka kufa zvaita mudhara uyu hakuna munhu achauya kuno vana vachibva vapindira. Vapindira akati aiwa kana muchiti kune chikwere tiudze but tinotoziva kuti mudhara wedu zvisaita sei aibhadhara. Zvikanzi hakuna chinhu chenyu chiri koko. Sabhuku ndobva aramba akati kunoko kunoti inini vana vachibva vaenda. Saka pakatanga kutengeserwa vanhu. Vanhu vanga kutengeserwa ava ndivo vanga kusangana nezvinhu izvi. Ya pakaipa. So mpurwa ndiwo here waikonzera kakuti dzimba dzitsve. Saka vanhu vakutofungira kuti ndizvo nokuti mangwana makuseni after watotsa uchipinda moto wega. Vanhu vakabva fona achiti Sabhuku zvamaita ndazviona. Kana kuri kuti izvozvo zvakona takutoita zvemaoko. Ndo mashoko akataura kuti kana izvozvo zvakona ndiri kutora tizoita zvemaoko then totangira mutima kubva ipapo. Ya pakaipa. Machinzwa chekukaroi update baba isati one zuro vanga tori kumashure izvo zvikutaura kunoku zviri kunze pakatozobviswa mupurwa wanga uri pamba ipapo endi mwana wababa varidzi vestendi vakatosfonera kaSabhuku kuti alright matsvaga mubatsiri handiti mabvisa kamupurwa takubwera kumweko zamarizirana dziboko. Hanzi naMozisi Shereni panya ugugu famu mukwasha uyo akaenda kunouraya vatezva rakakugoromonzi anorova dombo polisi munhu mukati kuseni kwega hanzi mubhadha 20 nemabhaketi emvura 10 anoroya masikati machena. Ndinonzi Mozisi Shereni panyaugugu famu. Kuri seko kunyaugugu famu ikoko 11 minutes to 12 pane message yauya panapa kubva kuGwanda kuenda kumberengwa pane 161 kilometers. Kana une mota panoda 1 hour 55 minutes tongoti 2 hours. Vane mota here ambuya avo ndinonzi sekuru Doni Thomas mufundirwa pachitungwiza mukwambo. Avasekuru mbuya havana mota. Saka vakabva nei kuGwanda kuti vazoonekwa vari kumberengwa baba Isabel. Ende harisi zuva iri nekuti paita mazuva anodarika 3 zuva rega zvakachioneka zvichiitika. Yes. Asi zuro wacho vaitonzi vanga vane mamwe madzimai vakaungana vari pameeting yavo yemukando kureva kuti vanga variko kune zuro kokusora zuro wachona vaiuya vachidzokera vaifamba nei zvakaoma. Regai katipinde muchitoro nevasawira vedu veUnilong ndozava kuti izvozvi